Ziri guys for the people. Iwe ndo wakufara guys. Yeah. Sakuru beni vari kumashira vari kumboita yekira vari kumbopana kwega makumbeta karing beam kubva kuko kusvika ukoko. 3 simbi dzedu dzabva dzakwana kura kuti taita 5/5. Mwari vakanaka. Tobva ipapo. Tobva taenda pamazenge. 3 more zenges guys. Takura kuti ane 4 mazenge. 4/11. Tiri kufamba, zviri kuita, mashamereni, vamai makadaro. Amen. Then tabva ipapo, mona mapuranga ari kusaidiko 3, asachida ma114 aya, ese abva angokwana. Kuda kutesarwa ne3 ma-all plates. Chaka. Zvipikirita zvikanga zviri kumota 1 packet tambo iwana kwasara mamwe ndofunga 2 because vana sekuru bheni vazondiudza kuti vari kuda ma3 inch kunokwa nomaita ma$5 saka ndo tazotora 1 packet ro kura kuti tinenge takuenda pazvipikiri zvedu zvekurufisa asi right now as we were speaking ndofunga tiri kuti tikangoti ngedu pamapuranga ediwa yekuita chi ma-all plates kwamatasha anonzi $9 asi havana kurava kuti nenguva kutoenda kumusoro uko ndavabvunza nhasi vari kumaita $9.50 riri 1 vamwe veshopo imwe ndisingazotwana kukwanisa kundibvisira 50 cents idzodzo yekati kweti but ndatoenda ndikanovhunza nhasi ndichinda kunzwa kuti maprice avo akafanana here ndo zviripo apapa tochibva ipapo toenda panhau yekuti mazenge edu 11 - 4 tine tiri pachi tasawa ne8 mazenge 8 9 10 11 ndizvo no 7 8 9 10 11 tasawa nemazenge 7 kuti roofing yedu ibve yakwana uyezve nematanda edu anonzi ma-wall plates aya ari 3 roofing yedu ibve yati ngedu kukwana guys zviri kumukuwa sei imbobatisaiwo mbuya mazenge vamafile fill them indobuda mbuyapo filai mazenge for the gogo and sekuru mowasei gogo andi munowasei ndinowakufara chifombe yenyu muinde nemazenge edu hamboesadhirika shuya mabasa dzimwe simbi dzisekuru vachenjere kubaiwa faro kufara imbaisibuda isikira amen handei pamatanda ndotype yematanda anga ariko muchenjere kuti vanobaiwa fambai makatitasa ikona kukomba pano pane irimwe matatu manzo ndairi kupera iri kunakidaro sinakidziwa chaizo akadai tofara tosununguka ngaipere zvakanaka muchingotibatsira kusvika yapera topurudza totamba topinda mamiri torara takasununguka amen madhiraivha egonyeti asvika gonyeti dhiraivha is here gonyeti ranga ramboponja cheering dhiraivha ari kupera asi zvokwadi transport yatibatsira zingaiti pano pasekuru toda kuzvitenda nesapoti guys yamakapa sekuru nagogo kubva tichitanga kusvika izvozvi uye nenhau yekuti zvinhu zvedu zvakangozongoindika guys tisingambofungiri nemhaka yekuti vakomana vanobatika daingongozoti handichadika ngoro dzangu ndadai plus ndo vakati pamadhiramu yozvizvi maybe takutoti vatoticherera mvura igare iripo futi imwe maybe marivers endada kuzowedzerwa mapitsen ada kuzowedzerwa zvinhu zvasekuru nagogo zvakaita kuti zviendeke nekuda kwesapoti yenyu toda kuzvitenda ine mene aiwa chokwadi tinotasa vazukuru vakaita basa ndokunonzi kubatana kwakasununguka tinokutendai enda zvikuru zvirambe zvakadaro musanete mwari ngakukomborerai pabasa musirambe musingoenda naro aiwa ndiri kutendai vazukuru nezvamakatiitirawo kuti mutisimudzirewo kuti imba yedu ipere mwari ngakuitirei zvakanaka ndianoronga izvi ndianoronga izvi mwari wakanaka ndianoita izvi mwari wakanaka ndianoronga izvi mwari
Mwari wakanaka, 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 kanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, kanaka, Mwari wakanaka, kanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Ito! Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Asakurukana kwa ndonga maideza. Mafara. ya tafara, ya tafara. Zviri kuita. Nasikana mongongo wadzokawo. Nai. Mongongo zviro madeko awango apera. Aiwa. Mwari zvinopera here izvi? Zvinopera. Tikati zvinopera. Hai ndatoti Takati zvinopera. BP yangu yange yatoenda over the height. Aiwa yadzokera pasi ngadzokera. Zvinopera. Inodzoka. Inodzoka. Tikuona matati idzoka. Tiri kuna Zina matatu zvedu zvipere. Chokwadi. Aiwa zvopera. Asi zvaku kwatakuenda uku kwako kuda kunovharisa. Pangopedza ipapapawo. Mukapedza mungosazvimwe line mangani 2. Mapedza masearch ata 2 kuberi 4. Then motor roofing. Alright. Hopefully zvedu zvokwana ndi. Zvofana kukwana. Saka iri drum guys riri kutoenda unodi kundotiriswe mvura. Vada kusapota nemajecha kuti tinge tiwana kutakurirwa mvura yedu nemajechawo. Munongondibata zvakare zviri kutoendeka so. Zviri kuindika kasi wakufara ndiri kureva nhema. Ndino nhasi energy yangu iri apa. Somewhere there. Ausaziro ndakanda nyangadzwa vari mani ndipodi kurevera nhema. Ndakanda nyangadzwa kusvika pekupesira nezvanga zvaitika kwangu kumadhobhi. Ndikambopera mongo wese kuti hwa. Mongo wese uyu kana sadza nakurirya. Ndakati ndakaguta ini. Vana sekuru vakandiwira. Vana sekuru vakandiwira tsitsi veduwe vakati zvinopera. Ndikati inini sekuru ini ndazonyara manje. Ndazonyara ende ndatonyangadzwa asingamboiti zvokwadi nevamwana tosangana mukushanda umu. Saka ndakandizuro makandipawo energy zuva rovira zvakazvo zvakanaka izvozvo. Energy yangu yakaita sekuti dzokei. Asi muzuva nhasi ndopanyanyisa kuti kudzoka kudzokera kuti ndinero ndiri here Mwari here waita guys, baba. Dabara guys, chimotendai. Ngombe pesukira. Makadi mashamare toti mamuka sei nekusura sei. Aiwa zviri kufadza. Rungozviona kuti zviri kufadza ende zvimwe hatitauri. Totaura nekutamba nekufara kuti zviri kufadza. Chokwadi tokutendai mashamare. Rambai makadaro. Totenda. Thank you. Makadi mashamare. Totenda nebasa ramukuita. Ini ndonzi baba Farai. Na Fatso Power. Amen. Kana kuti va black kusviba kwekwe. Ndinokutendai mashamareni nekutibatsira kwamuri kuita murambe makadaro nemwoyo murefu wenyu. Tinotenda. Amen. Saka baba wakuda nditambura. Bye bye.